Madokachere mabuja akanaka tanonge wanodzanyasi nhau zozuwa rochinomwe mumwedzi uno wachikumi potiri kutanda gurukotano ringano zvominda masuku agoreketa kutoti aiwa gorekai kushana wovheti ndimi tiri kutanda nawo anenge abhadhara madhora 6 obva atopuwa bepa rokuti ndiye muridzi womunda waanenge ainawo kuma A1 kwai wakapuwawo ma A2 wachazobhadharawo imwe asi zviri kunakidza kuti kwai gore negore mari dzinobhadharwa kuhurumende ichange indori madhora 10 basi kumawovheti vari pa A2 madhora 6 kumawovheti ari pa A1 apa regai tirambe takaparinga wareketayo kutoti munhu wese zvache anomunda anokodzera kupuwa bepa iroro kuti ndiye muridzi womunda title deed pachirungu. Regai tigoramba takaringa kuti ichatekaidzwa sei nyaya yacho. Iyo maovheti ari kutochema kuti wakomana 150 madhora atiri kupuwa kwai ishoma. Ngawabvunze wana murairidzi wepachikoro chefundo yepamusoro apo paUZ apa kuti mari yavari kuwana imari. Asi iyo wakuru aiwa yawo inenge ichiuya yakakwana yakawanda pokare. Regai tione kuti wachaingidziwa chere kana kuti zvichazopera sei. Ipapa wamwe wechidiki vari kutoti mari dzakapuwa maovheti dzinosvika zviuru 200 padunhu ribodzi kwai maridzo wakomana ichasvika kuna ovheti iri pasi po100 chairo remadhora. Kunorekai tigoona kuti zvichatekaidziwa sei tinenge takaringa tichindokunyepai. Apawo kambaniyo Westprop yagopa kwai tiri kupa bazi rinoringana zvowasungwe vanhu vakasungiwa riya kwai toda kuripa 100 rozviuru zvomari yekuAmerica kuti wakone kubatsirika mukuita kwaunoita zvaunoita. Idi toramba tichindoti zviri nani nanahasa humwe bana hwii. Ipapa zvatosiyana nokutenga dzimotika dzokupa vanhu kunomboitiwa nomudiwa kuya. Ipo mandaza ari kubatana kusimudza inzwi nahopo reching'ono waari kuita kubatana narinaka kusimudza manzwi okutuka nokumhura nokushora vanhu vemapato anopikisa hurumende yemuZimbabwe waagotiwo ese vanhu ava vari kuita kutamba hawo paribe kana mubodzi ari kutoda kuti hurumende ichinje. Apa ipo mandaza akazobva apedzisira ati aiwa ngapaitike hurumende inosanobata masimba National Transition Authority kuti itekaidze basa rokuita kuti zvinhu zvitekaire. Vari kuziva ipapa kuti hurumende yedu iyi inoda kurongewa zvakaita kupusa kudari nekutoti iyo payakatsika pakuru mhanduwe panoita kuti vanhu vese vaite kugwadama nguva nenguva. Regai tirambe tichiringa hedu kuti zvichasvereka kupi nokudini tinenge tichikunyepai. Ukuwo vanhu veZimbabwe vari muSouth Africa kunzvimbo yePolokwane kana mumhera macho kwai ipapa nhadzirirai vanoita basa rekunyoresa mapepa wari kubva kumuzinda weZimbabwe uri muSouth Africa vanenge variko kuPolokwane ikweyo. Regai tione kuti zvichaitika sei. Kwai vanenge varipo zuva rechigumi nopfumbamwe kusvika zuva rechi20 mumwedzi watiri uno. Ipapa vari kuti vanhu gouyai munyorese mapepa apwere monyoresa mapasipoti asi kwai tiri kupapa mapasipoti wechimanje munhu unotoendesa kumusha yononhadziwa kumusha toita zvirikitirikiti kumwe tikati zvinenge zvitori nani kana zviri kudaro. Regai tigoramba zvedu takaringa kuti zvinoperera papi. Izvezvi kureketa kuno kwai nyasi wakuru wehurumende waenda kuZimbamaramba Pfungwe koringa mugodhi wakiwa ikweyo weZimbabwe Win Gold Mine. Kwai mugodhi wegoridhe vari kutoreketa kuti unenge waakusenza makunokuno yano chaiwo. Regai tirambe takaparinga zvedu kuti panenge pachitekaidziwa sei tinenge tichizokunyepai nokutoti paribe zvimwe ipapo
tinenge tichikunyepai mhanduwe kuti zviri kutekaira sei. Kana pane zvimwe zvinenge zvasuburika, munondoziva kuti tinokunyepai. Hofisi yevanhu vanoita zvokurapa mhuka kuChinhoi kwai yaphaziwa nevanoita kuputitsa ana gororowai waenda koiphaza hino kuti watorei ipapo, nekuti kwai wanga wakananga kuhofisi yevanhu vanoringa zvokutekaidzirwa kwemari. Rekai tigoona kuti zvinotekaira sei, kuti zvii zvimwe zvawaita tati tanyepiwa tinenge tichikunyepai kana pane zvimwe zvaburika. Apa wakuru wenyika vanoita zvokuringa mishonga iri kutengesiwa nomishonga yese iripo nokubvumira mushonga nekuramba wati vanhu ngavazive kuti mushonga weOzempic unobvumirwa ende unokanganisa utano hwevanhu vanenge vari kugotenga. Idi vanhu ngavareke kugotenga. Rekai tigoona kuti zvinotekaidzirwa sei, zvinenge zviri kutekana nopapi, tinoramba takaringa tichikunyepai. Izvezviwo pakare hurumende yedu iri kuburika ichiti kwai takafidha wapwere nechokudya mugore rino kubva patanda gore wanotosvika mamiliyoni 3 kuzvikoro tichindovapa chokudya zvokudya. Kundoti nanhasa mhanduwe kuti chokwadi chete kuti vari kusvika manhamba iwaya tati tazviziva paribe chimwe chawagoreketa kana kuratidza chiri kuratidza izvozvo. Uko Zimbabwe yadyiwa kukosafa kuno South Africa no2 kwa0. Zvinova zvatokunangisai mhanduwe kutoti wende huno paribe chedu. Uku kumutambo weOsavhira nozuro takadyiwa nyasi takudyiwa pakare kukosafa Rekai tione kuti zvichaenderera mberi shere kana kuti zvinenge zviperera papi. Kuhange kureketa kuno magetsi hanzi ari kugaiwa vanosvika mamiliyoni 754 854 megawatts pachirungu. Uku kukaribha kwai ari kusvika 400 mamiliyoni mawati 400 megawatts pachirungu. Wanhu wakazvimira wegani kwai kwagaiwa magetsi anosvika 60 noribodzi 61 pachirungu. Pabodzipo kuita churu chibodzi no 305 mamiliyoni mawati. Rekai tigoona kuti zvichaingedzira chere kana kuti kutambura pokare panguva yechando ino. Ipapa tikaringa dziri kuitika pasi rese, Comrades Marathon kwaida kumhanyiwa mhanduwe kubva makwiri kwedu chaiko mangwana. Kwai nevamwe patinosara takuenda kumacheche vamwe vanenge watopedza. WeZimbabwe warikowo ikweyo wakatumiwa nehurumende kuti vaite zvokumhanyira nyika vachiratidza kuti nyika yedu iripo. Toti makorokoto rekai tigoona kuti vanosvika kupi. Zambia yati tasvika panguva yekuchema mbi yedu Edgar Chagwa Arungu akagwa achibva aenda kuna Yahwe. Rekai tione kuti wachazviita sei. Wazhinji warakandoringira ipapa kuti mhuri yacho ichazoramba chere kana kuti ichabvuma kuti Lungu aikiwe ipo panoikiwa watungamiri wenyika. Rekai tigoringa tichiona kuti zvinotekaira sei. EU iri kunziyo yagorambidza ndege dzeTanzania Air kuti dzisvike kuEU. Vari kuti ndegedzo dziri kuchengetiwa zvisvinu kuno tichadzidaba. Pakadaro unobva watoona kuti pakanyangaritsa chaiko. Rekai tirambe zvedu tichiringa kuti zvinenge zvichienda nopapi, tinenge tichikunyepai. KuAmerica kunzvimbo yeCalifornia kwaipapa vanhu vanga vari kuita kunetsana nevanhu veICE vari kubata vanhu vari bemapepa ogara muAmerica zviri pamutemo waye. Pakaita kunyangariwa kuita kunetsana chaiko. Rekai tione kuti zvichasvika kupi, zvichaperera papi. Iyo Americawo iri kuramba ichiita kuti bata South Africa nokuseri kwemhanja chaiko, nokutoti nyasi yagoburika pokare ichiti wagaro kuAmerica zvizvarwa kuAmerica kana maakada kuenda kuSouth Africa gongwarirai nokuti kwakanyanya ugororo hunoita zvokupakata huya. Rekai tigoona ipapo kuti zvinoitika sei. KuUkraine kwai wari kuzhamba wakomana kuti tapaziwa. Russia kwai usiku hwatabva
kuita kubudirwa mhanduwe kuti iite kuparadza tikaitione kuti wanosvikepi wachidando wese. Elon Musk atanda kudzima zvimwe agonyora padandemutande kunyanya nyaya yekuti Trump zita rache riripo mumapepa aEpstein. Trump akati aiwa apa ndichiri besahwira baba uyu anoita kuti arambe ari sahwira wangu. Ipapa unobva watoona kutoti upenyu hwatochinja mhanduwe sokuseka. Tikaiti goringa kuona kuti zvinoperera kupi. Ipapa anonzi Coco Gauff ndiye akutonga kutenesi wadzimai aita ndiye ahwina nyasi toti makorokoto wazhinji wakutomufananidza naSerena. Regai tigoona kuti zvinosvika kupi tinenge tichikunyepai asi tiri kuti makorokoto kwaari tiri ipapo. Regai tigumire pano mabuja ndini wenyu mhanduwe nawo.